Yes, Commissioner, if, just in brief, if you could take us through what happened today. Yes, very briefly, what happened today is that we had, let me just say prior to that, let me give you the background to this whole process. That in terms of the Constitution, one of our functions is to investigate possible violations relating to gender rights. So complaints were brought to us by about six ladies, all former employees of the Department of Immigration. In fact, initially we even had complaints from current employees. Now, in terms of our processes, we then decided to publish a notice in the Gazette and the newspapers to indicate that we're going to investigate this matter and calling upon people who had complaints to come forward with those complaints. So initially there were more than 6. Then we, in terms of the processes, we gave notice to the respondents that they should appear before us. We gave them 14 days, which is what is required by law. But when we indicated that complainants were to give evidence in front of the in the presence of the respondents, those that are current employees decided not to appear. They withdrew from the process. So what happened today is that we had the first complainant and the first respondent, and then we indicated to them the process that will take place. Then the respondent said that given what is going to take place here, I would like to seek legal representation. We were not quite pleased with that as a commission because we felt that having been given 14 days, he ought to have organized himself in that direction. But nevertheless, given the constitutional right to legal representation, we said we would give him until Wednesday at 8 o'clock. So our processes will resume on Wednesday at 8 o'clock. Ndingati isusu se Gender Commission bumiro remutemo ratinoti Constitution yakatipa basa rokuti kana pane atingati ma violations of gender rights, tinofanira kuti tite ma investigations. Ma investigations aya ane nzira yokuafambisa nayo. Kana tanzwa atinoti ma complaints zvichemo zve sexual harassment sezvatinazvo izvi, takabva taburitsa notice mugovernment gazette nemumanyuspepper kuti tanzwa zvichemo zvakadai zve-sexual harassment. Kana pane umwewo ane complaint ngaauye kuno kuGender Commission azotiudza kuti zvakafamba sei. Tikazvigamuchira zvichemo zvacho, tazvigamuchira tikaona zvakakodzera kuti tiongorore nyaya iyi, ndokubva tadana vanonzi ndo vane mhosva yacho, vari kupamirwa mhosva kuti pa 14 days vanofanira kunge vachiuya kuti
uongorore nyaya iyi. Saka nhasi tanga tinavo pana vatingati vari kuunza zvichemo zvacho zvokuti zve-sexual harassment. Pane madzimai matanhatu and vari kupamirwa mhosva vacho varume 3 vekuimmigration. Saka nhasi tanga tine watingati complainant wokutanga ari kupamirwa mhosva wokutanga. Tikachivaudza kuti nyaya iyi tichaifambisa nenzira yakadai, tichivatsanangurira. Uyu ari kupiwa mhosva ndobva ati inini handingaenderere mberi nenyaya iyi, ndauda kutsvaga kweta, ndipei nguva nditsvage kweta. Tambogunun'una nenyaya yacho nekuti munhu akanga apiwa mavhiki 2 kuti atsvage kweta. Asi tikati bumbiro romutemo ratinoti constitution rinomupa yatingati right wekuti atsvage kweta. Saka tamupa kusvika nechitatu na 8 o'clock ndo pachaenderera nyaya iyi.